Regai nditange nekuti congratulations Budi Tytan Titanic sikoko mukoko nekuti sei ndebhavhadhe renyu ramasvitsa muzuva rarasi. Toinda zvakare pakuti ndota zvakare makorokoto ekuti Budi Tytan vatengerwa mota. Hino dambudzo razouya nderekuti kwazenge ngobuda mahunga akasiyana-siyana. Asi sandaenda ikoko vanhu vashambisika kuti bhavhadhe rinotengerwa mushina une mazuva anenge 4817 how come? Nekuti vanhu vazhinji kuda vanenge vasatambota witness and witnesses of the people who might even buy a man for themselves, or the husband for themselves, or the boyfriend for themselves, a car like that. Ndo zvandokwanisa kutaura. Saka vanhu chambopisa painternet, chambopisa kati ngatipo chimbirira hedu tione kuti zvichafamba sei, nekuti dambudziko ranga raitwa ndekuti vanhu vangovaenda kundokuta Google and research kuti no, tinoziva how this car got boughten and boughten. Nani naso Olinda zvikanzi pekutanga the agreement was gore iro vakanga vaenda mukati meengland after some 6 months vachazenge vopuwa mota, ndo yanga iri agreement yanga iripo, makiwo ozopuwa zvese nemayezi neownership zvese. Where are these people getting this information? Did Sisi Olinda tell all these people who are getting the information yekuti pavakatanga kufambidzana achikomana Tytan vakataurira vanhu vakati inini munhu uyu paachauya achigara neni for 6 months iyo mota iyo ndikamutengera only condition yekuti iye anokwanisa kugara for 6 months neni. Vanhu ava vangozvibudisa vedu vanokula nema vanhu vaenda kunoita digi asi so Olinda vati ayo munonyepa imi, nyange mukatumira zvishiri, nyange mukatumira zvimabhurungwa, nyange mukatukira miseve, nyange mukatumira chii, isu tinototora zvikuku zvamunematumira nezvishiri tozvibika. How does that happen? I don't know. Zvikanzi nevamwe zvakare birthday boy achiwana mota, iwe waichembera zviro kana kupopotera maruva, vamwe vakwana mota kati zvakaoma zvokwadi. Vamwe ndo kutiwo zvakare we know for sure vanhu vanochitanga chinya adikura nema vamwe vadokuza chikuza zvikanzi vamwe jealousy go destroy your hearts people. Madi mangofara muchita zvamukuita izvi. Vamwe ndo kuti the Gucci bang tears will come and follow. Zvikanzi nevamwe so what, let he enjoy for the meantime, ndo zviripo. Vamwe ndo kuti iwe chikomana taitasiki adikura nema ukangogwadza moyo waSolinda gwendo guno atinokubvambarudza. Vamwe vakadzoka vakati vedu adikura nema ndinorangarira chegore riya ini ndakabvamburudza munhu ini paintaneti ini ndikatema ndikatuka ndikaita sei, asi muzuva ranhasi ndiripi ndiri kuona vanhu vachidanana vanotengerana mabhima. Vamwe vakati zvakare vanhu vachadzidza kuti inonzi mind their own business, mind their own hokoros. Now where are all the people who were busy signing the petitions? Muchiona zvakaita sezvizvi ini I don't know. Vamwe vakati zvakare mwana agoisa bhora rake happy birthday Titanic. Iyi mota iyi handizozi mazita emamota kana kuti type dzemarudzi emota handizozi kuti anonzi machii, asi waitengekwa mota. So uko representing us well wozodei kunenge kudada. Congrats the Ngomos. All I can say is handisvite futi obviously wangati kuti zvokupindira kana kuhakira nhau dzevanhu. Moyo wangu udzidze kusahakira nyaya dzevaviri zvokwadi, iko nondosvoderepi. Handizofarisi hangu kudai nyangwe zvikaita sei, even ndine mari yacho iseno vamwe wavo ndikati I don't know why they are thinking like that. Mari munhu unoita zvaanoda naye, munotenga mabubblegum, munotenga mabhisikitsi, munotenga candy cake, munotenga magaki, munotenga perfume, munotenga Gucci, munotenga bhasikoro, munotenga mota, zvongosiyana, munotenga stand, zvosiyana siyana. Love is beautiful. Vamwewo zvakare avo
pinga yekumba kwedu, happy birthday to our husband, 4K makaheva, haisi mhosva yedu kuti makarora ana Bridget magrade 7. Tikati wow, uku kudzidza uku. True love really do exist. Olinda, you got a big heart. I'm proud of you, baby girl. Vamwe tikati hazvina kushata. Isu tinenge tichasei tichingodzidzawo tichingoinda. Zvikanzi zvakare, ndakatoka Tytan guys gore riya ndichiona Oli achichema arwadziswa naTitanic. Asi nhasi ndasvava seruva riri pazuva. Happy birthday, prodigal husband. Which is good to wish someone a happy birthday. Hey, kuti tisaire naye vedu Olinda naButi Tytan. Vaitoita sekiti zvavo, but Tytan sofutika, we don't know why. Mota iri muzita mani. Vana vanga vachida kunzwa voseka zvavo voti mubvunzo uyu. Ndikati hazvina kushata. Vamwe vakatukawo. Zvikanzi vamwe iyo inenge ine treka. Kungofarira zvedu yobva yatowanzi kungofarisa ndofunga anobva kuti akaenda kusiriku. I don't know kuti ku-UK kwakakura sei kwekuti unohunda offside kone kune chando kunoenda kudown. Unoindepi? Unofanira kutongoidhiraivhira imomo muchiseko chavo chiya nekuenda kumaguruso wodzoka kumba. Hakuna kumwe kuri kuindwa nevanhu vari mulockdown. Hachisiwo. Zvikanzi nevamwe inonzi comeback chaiyo. Mazimba, I'm done with you. Tytan is the male version of Gamuchirai. Up to now, Gamuchirai handizi kuti andane who is that Gamuchirai. I am still yet to get the details about this Gamuchirai. Nekuti vanhu vazhinji vanoti Gamuchirai. Zvikanzi yaisiri zvayo surprise because she gave a hint a week ago per life. Chikomana chikagoisa bhora. Love so munhu unoita zvese zvese. Vamwe chero vachidanana. Kana mazogara musina godo, mapedza zvinhu zvamunoita zvese izvi. Itaiwo kuti congrats vamwe Zvikanzi vamiramira singamboiti. Kwete kuti tenda masoksi pamabirthday kana kuti kwete kuti tenda ndofunga ngada kuti tenda futu. Inonzi tenda shu iyoyo nemasokisi hanzi achadiwi pamabirthday apa. Saka zoti iwo vakomana vacho vanozvita chiyo. Vamwe kati aiwa isusu tinongodzidza. Olinda chapeo kana kuti vakoma sisi Olinda chapeo. Heavens replied, he's back for good. Hanzi nabananti moyo wako mukadzi iwe unotyisa. Regai ndimbodaidza mekanika atanga acheka kuti mabrakes ari kushanda here. God drive mota akanyarara. We all know you are a giver. Vamwe zvakare. Zvanhasi Olinda. Stupidness at its highest level. Unagree bet. Ukaona murume mukuru waakusvika kunotsvaga fake information and write fake news like this is vakuti wegodo kana kuti wagodoka ende futi godo iroro rakuuraya. Ndakusvodera. Anyway, screenshot from my bank account and its date and car registration as reference of the payment. Ndokubva zvaiswa zvinhu zvese zviya. Hazvina kushata. Zvakanaka kudzidza uko. First, mainandi we are happy for you. Senai nemapenzi mainandi. Pamberi nerudo rwenyu. Yes, kana maposta expect anything. You know makazinze pa social media. Chingosiyanai nazvo. Vanhu vari kugwadzwa vedu. Mazimba negative energy pull down syndrome tinoiwanza singamboiti. Saka apa chanyasorwadza chii? Why can't people mind their own hokoso kudzimba dzavo? Vamwe ndikati hatizoziviwo ipapo. Asi maadvice anga chinzi ignore. Zvikanzi Bananzi gets a BMW as a gift kana kuti as his gift present. Kana kuti as his gift birthday not present. Wako Bay anotenga mashokisi. Tiri patight gentlemen. Happy birthday Tytan and congratulations on your new wheels. Zvikanzi nangu inongosengera pamuviri chete zvatopera. Saka ndozvo zvimwe zvinhu zvasvikazara izvozvo vanhu vanga vari in shock
of this beautiful car. So Olinda vakati chero mukatumira zvishiri munowana tachizvisevesa sadza kumba kwedu. Handisi kuti ndiani kuda vari kuenda ndichi kuinbox kwavo. Worwadziwa BWM yemwana wosvika pakungonzi hazvina basa tese tichashayika. Kugwadziwa uku kati those who signed the petition to get Tytan deported, how are you feeling today? Zvikana umwe aukomeni ndibire ngigebhe igodi ngakafula engipindi futhi ngingene endabeni sibantu. Zvose zvimwe izvi zvanga zviriko macomments asi anga akasiyana zvawo. Chandokwasangotaura ndechekuti makorokoto amhlophe kuna body Tytan ne-BMW yenyu zvinotendwa sikamboiti. That's all I can say. And happy birthday. We don't want jealousy in the nation. When someone is happy, be happy for them. When someone is crying,